Shame on you, Temba Mliswa. You hate VP Chiwenga because vanoda nevanhu kudarika Tabgrey waunoda iwewe. Sabina mashoko unoona panguva ino Temba Mliswa achatakiwa namakomichi achinzi maspeeches ari kuita nematarenzizi ari kuita pasocial media. Toona mapost ari kuitwa naTemba Mliswa ari kunzi panguva ino he must keep his mouth shut. Noda kuti arunguya panguva ino achataka VP Constantino Chiwenga achisapota aiwa kuda kwashe Tabgrey zviri kuonekwa nevanhu vese pachena. Don't forget to subscribe or like out on the bell icon. Makomichi ane panguva ino achitaura mashoko ake achitaura achiti Temba, shame on you. The only reason you hate VP Constantino Chiwenga is that he's loved by the masses more than your preferred candidate, Kuda Tabgrey. You have lost public respect because people see you as serving your own interests, not the people. Whoever you associate with becomes the public's enemy number one because they know your true character. You are being paid to tarnish the Mukanya's name, yet is advocating for clean governance that benefits Zimbabweans. Let's be honest, Temba never nokutuma, he will never be loved like VP Constantino Chiwenga because people know your camp is heartless. It doesn't care about them. Ndio mashoko anotakwa namakomichi panguva ino atiri kuona kuti ari kudza Temba Mliswa chokwadi. Tambo namwe malikuti audios aTemba Mliswa aiwa achilika achiratidza kuti iye pachake achiita matax aya inhau yokuti ari kuda mari so that angwasa kungoupkeepa his family achiti nditoriwo nevana aiwa tinomira nevane mari zvakadaro. I'm sure people they are aware of these leaked audios. And panguva ine toona kuti makomichi ari kuya achimudza chokwadi achiti the only reason why you are attacking VP Constantino Chiwenga inyaya yekungoti VP Constantino Chiwenga munongoona kuti munhu anodiwa nevanhu and ari kuadvocate for clean governance. That's why right now you are attacking him. Uchisapota akuda kuachita Tabgrey kuside kunova kwaari kubhadharwa kwaari kuripirwa kuti aise matax ona general. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Apina kuma section medu zafungiro enyu. So subscribe or like achita on the bell icon.